chikamu chokupedzisira chepfungwa yatanga tinayo pamusoro pe kutongwa namabasa kana kuti uchapupu hwamabasa. Amen. Tinoda kuti tiverenge ku buku yatakaverenga ya John chapter 5. Maybe tingoverenga verse 36 yoga. John chapter 5 verse 36. Pakanyorwa panoti, ini ndine chapupu chikuru kuna Johani, nokuti mabasa andakapiwa na Baba kuti ndiye apedze iwo mabasa andinoita ndiwo anondipupurira kuti Baba vakandituma, na izvozvo Baba vakandituma ndivo vakandipupurirawo. Hamuna kutongonzwa inzwi ravo kana kuona mufananidzo wavo. Shoko ravo harigare mukati menyu, nokuti hamutendi wavakatuma. Amen. Isharopafadze kurongo kushoko ravo. Tigare pasi. Amen. Tinobona ise vanotaura kuti Johani akapupura pamusoro pavo, asi pane chimwe chinodarika uchapupu hwaJohani hwavaprofita vose navose vangadai vachipupurira kuti Jesu ndiye Ishe kana kuti ndiye Kristu. Anoti mabasa andinoita anopangidza kuti ndakatumwa naBaba, nokuti Baba vanobata mabasa avo mandiri. Saka imimi hamutendi nekuda kwokuti kwai shoko raMwari harizi mamuri. Saka hamutendi kuti ini ndakatumwa. Saka kana musingatendi kuna iye wakatumwa, pane chinhu chinoratidza ipapo kuti imi muri sei. Anoti shoko raMwari harizi mamuri. Saka kutenda kunobva pakugara kweshoko raMwari matiri. Kana shoko raMwari risi matiri, hatikwanise kuva nekutenda. Saka kutenda then kunokwanisa kuona nekugamuchira Kristu Jesu nekuda kwechapupu chinobata nokutendesa kuti iye wakatumwa. Saka hatigamuchirishe nekungoona kuti waita mabasa akanaka kana mabasa makuru, asi kuti kunyangwe mabasa iwayo achiitwa, izvozvo hazvitendisi munhu kuti Jesu ndiye Kristu, asi izvo zvinotora shoko raMwari mukati maiye unoona basa raitwa. Then kana kutenda kwaona basa raMwari raitwa, ikoko kunocherekedza kuti zvaitwa naMwari. Amen. Saka haasi mabasa ose azvinei anoshamisa kusvika papi. Muprofita achitaura mumharidzo perfect and the works is faith expressed, anti achiti hazvingoitwi kana kuti hazvingosimbiswi nezvipo zvingapuwa kana zvingaitwa navanhu, nekuti wakaipa unokwanisa kutedzera zvipo zvose zvinoitwa naMwari. Saka pane chimwe chinodarika, kwai ndiko kutenda. Kutenda haisi system, kutenda hachisi chijairire, kutenda chizaruro chinobva kuna Mwari. Saka Mwari vakakuzarurira zviri shoko ravo, iwe woona kubata kwaMwari. Chinondokubata iwewe kuti urambire pakunamata Mwari hazvisi zvinhu zvinongoratidza kushamisa kana zvinongoratidza ukuru, nekuti Ishe Jesu vakati varopafadza chingwa chiya chawanda vadya vanhu vaguta, Bhaibheri rinotaura richiti mangwana acho vakamutsvakazve
but ishe anoti hamunditsvaki nekuti makaona chiratidzo, muri kunditsvaka nekuti makadya chingwa mukaguta. Saka munoona kuti izvozvo kuti vakadya chingwa vakaguta kwaiva kuratidzwa kwesimba raMwari, nokuti ishe vakanyengetera chingwa chikawanda. Saka izvozvo kwaiva kuratidzwa kwesimba raMwari. Saka vanhu vakaona simba iroro, mangwana acho vakatsvakazve kumuona. But ishe unoudza achiti maonero amakaita kuratidzwa kwesimba raMwari hazvina kubva pachizaruro, hazvina kubva paugaro hweshoko raMwari mamuri. Saka Pita achizobvunzwa kuti nemi muchaendawo here, Pita akati hakuna kwatingaenda nekuti ndimi mune mashoko oupenyu. Muona kuti Pita maonero akaita chiratidzo chiya akanga asiri maonero akaitwa navazhinji. Pita wakaona kubata kwaMwari. Kana Mwari uchibata, anobata kuti aunze vari vake kwaari, avaratidze zviri donzvo, zviri chivavarirwa uye zvinotsvakwa nechaakada pamusoro pekuti anamatwe. Sekera vazhinji vanoteverera, vazhinji vakatenda kunyange muprofita paanga ari panyika, vazhinji vaimutevera nekuda kwemashura nezviratidzo nesimba rairatidzwa. Asi paakatanga kuchiratidza kuti mabasa aya muri kuona awa ndiMwari anoaita. Saka kana ari Mwari unomaita, Mwari ndiMwari weshoko. Saka chivavarirwa chake ndechekuti vanhu vadzoke pashoko raMwari. Paakatanga kudaro, vakatanga kumusiya, vakati anga ari muprofita paaiporesa unorwara, but paakutaura shoko raMwari warashika. Saka tinoona umwari isimba rekuzarurirwa kunobva pakutenda. Saka kutenda kunouya neshoko raMwari. Saka kana shoko raMwari ragara matiri, kana shoko raMwari raita ugaro hwaro matiri, rinotizarurira zviri kuita nokubata kwaMwari, zvotiunza kune chiri chaicho chinovavarirwa naMwari pakurarama kuno. Amen. Saka ishe vakapupurirwa nenzira iyoyo. Vanhu vose vakauya vachida kupupurira ishe. You can see paakabvunza Pita kuti vanhu vanoti ndinani, vanhu vese vaipupura zvakanaka pamusoro pashe. Vamwe vachiti ndiJohani, azvinoti vaiti wakashata. Vamwe vachiti ndiJeremia, azvinoti vaiti wakashata. Vamwe vachiti mumwe wavaprofita, azvinoti anga zvakashata. All that was a witness yekupupurira kuti ishe wakanga ari wakanaka. Even Nicodemus akati isu kubvira vaFarisei tinozvigamuchira kuti muri munhu akatumwa kubva kuna Mwari. Asi Jesu akamuudza achiti izvozvo hazvisizvo zvakaringana, hazvisizvo zvinokuita kuti upinde muushe hwaMwari. Zvekungopupurirawo zvakanaka zvakaitwa naShe, asi kuti kuva nesimba rekuzarurirwa kunobva pakutenda. Nekuti kana kuzarurirwa kwabva pakutenda kunokunangisa iwe pane chinovavarirwa nekuparidzwa kweshoko raMwari, chinovavarirwa nekuzarurwa kweshoko raMwari, chinovavarirwa nemhaidzo chayakatumirwa. Amen. Kana zvadero zvochiunza mauri kuti uchiita mabasa ari maringe nekuzarurwa kweshoko raMwari mukati mako, izvozvo then zvova kuvaka kunogara panheyo dzekuzarurwa kwaMwari anova ndiye Kristu. Amen. Saka kana Mwari wakutigamuchira, haatigamuchire kubva mumufaro wekunotaona kuti Mwari anoita zvakanaka, Mwari anoporesa, Mwari anobatsira, Mwari anoropafadza.
as much as achizviita, but yeukai kuti zvinhu zvose izvozvo anozviitira kunyange vakaipa nevakashata. Asi kana Mwari akuratidza basa rake mauri, kana simba reshoko raMwari rava kukuratidza basa raMwari, basa iroro rinondobata zvemauri. Kana raiva ndiro uchapupu hwokuti Jesu wakabva kuna Mwari, zvoreva kuti kubata kwaMwari nomauriwo kuchakupupurira kuti iwe uri waMwari. Saka ndo panozouya kuti mabasa atinoita otipupurira pamberi paMwari. Asi yevukai kuti kupupura kusiri chizaruro akukwanise kuchengetedza kana kubata zviri kuda kwaMwari. Nikodimasi akauya kuti muri mudzidzisi akabva kuna Mwari, ama izvozvo hazvina kumuita kuti ave anogamuchirika. Ishe akamuudza kuti izvozvo hazvina kukwana, saka kwana kuberekwa. Amen. Ishe haana kurerekwa Judha achiti dai Abraham aiva baba venyu mungadai maita mabasa aAbraham. Saka Nikodimasi akaudzwa kuti hakusi kungopupura kuti ndakabva kuna Mwari, asi chinofanira kupupura isimba rokuberekwa. Amen. Abraham zvaakaita zvaipupura zviri shoko raMwari nechivavarirwa chaMwari chaakada kubva nyika isati yavambwa. Mwari akauya kuna Abraham akati ndichakupai vana vakaita senyeredzi kudenga. Amatoziva vana ivavo waibvira vanhu vachatenda kuna Kristu, voberekwa neshoko raMwari. Saka Abraham wakatenda zvakarehwa naMwari zvikanzi kwaari ndiko kururama. Saka Abraham aane kutenda ikoko, Mwari wakapfuura mberi ndokumupa mwana Isaka. Isaka waiva mumvuri wenzira yekuunzwa kwevana vakaita senyeredzi dzekudenga, anova ndiye Kristu. Ndi Kristu anounza kuna Mwari vanhu vasingaverengeki senyeredzi. Saka Isaka waiva mufananidzo waKristu. Ndobva Mwari ati kuna Abrahamu, chitora mwana wako waunoda uyu uye nepanzvimbo yandichakuratidza umubayire sechipiriso. Abrahamu akatenda Mwari, akaita zvaakaudzwa. And then mukadzoka pana Genesis 15 panonzi Abrahamu akatenda zvikanzi kwaari ndiko kururama. Jacob chapter 2 oti Abrahamu akazoruramiswa namabasa paakapa mwana wake sechipiriso. Ati munozviona, sei Abrahamu akapa mwana sechipiriso? Wakatenda neshoko raMwari. Saka kuita kwaMwari kwokuti Kristu achafira isu vatadzi ndokwakaitwa naAbhrahamu kuti ape Isaka sechipiriso, achitenda kuti Mwari unomumutsazve. Can you see? And then Bible roti zvino ipapo akanzi shamwari kanoti hama yaMwari, nekuti zvino waita basa risingabvi pakungodzokorora kana pakungoteedzera. Waita basa rinoparidza nokutaura nekupa uchapupu hwechokwadi hunorehwa neshoko raMwari kuti Kristu achaunza kuna Mwari vana vakaita senyeredzi dzekudenga. Saka mabasa akaitwa naAbhrahamu aipupurira kutenda kwaiva maari, uye kutenda kwaAbhrahama kwaipupurirwa namabasa aakaita. Toona kuti Abraham waitenda. Amen. Saka Jacob achiti Abraham wakaruramiswa namabasa. Amen. Saka Mwari wakanga achibata naAbhraham
nenzira yekuti aunze kuna Mwari, araramire kuna Mwari zvinotaura zviri shoko raMwari. Amen. I think ndipo na zvakazarurwa chapter 3. Zvakazarurwa chapter 3 tida kuverenga zvekare. Pa verse 14, nyorera mutumwa wekereke iri paRaodhikea uti, zvanzi naAmen, chapupu chakatendeka chezvokwadi, kutanga kwezvisikwa zvaMwari. Ndinoziva mabasa ako, kuti hautonhori kana kupisa, dai waitonhora kana kupisa. Amen. Now in verse 14, zvinonzi zvanzi naAmen. Amen zvinoreva ngazvive saizvozvo. Amen. Ise Jesu, upenyu nokurarama kwaakaita kwaiva amen. Kwaiva kukwaniriswa kwepfungwa yaMwari. Kwaiva kuratidzwa kwekuda kwaMwari. Kwaiva kuoneswa kwezviri Mwari. Saka Ishe voti ndini amen. So be it. Chapupu chakatendeka. He is the true witness. Chapupu chakatendeka chekuti Mwari ndi Mwari, chekuti Mwari unorarama, chekuti Mwari unodzikinura, chekuti Mwari unoponesa. Chapupu akachiita nei? Akachiita neshoko raiva iye, rairatidza zviri pfungwa nekuda kwaMwari. Ndo zvakamuita kuti ave chapupu. Amen. Saka nawo tati isu tinofanira kupupurirwa. Pane tinofanira kupupurira isu kuti tinotenda. Pane tinofanira kutipupurira kuti tiri vana vaMwari. Pane tinofanira kutipupurira kuti akagamuchira shoko raMwari. Amen. Jesu ndiye chapupu chakatendeka. Amen. I think that was Romans chapter 15. Tikaverenga verse 8. Yeva Romans chapter 15. Verse 8 inoti, nokuti ndinoti Kristu wakaitwa mushumiri wokudzingiswa, kuratidza zvokwadi yaMwari, kuti asimbise zvakapikirwa madzibaba, uye kuti vaEdheni vakudze Mwari nokuda kwengoni dzake, sezvakanyorwa zvichinzi, naizvozvo ndichakurumbidzai pakati pavaEdheni nokuimbira zita renyu. Saka pano zviri kunzi Jesu ndiye kusimbiswa kwezvokwadi yaMwari. Amen. Ndiye kuratidzwa kwechiri chokwadi chaMwari. Jesu ndiye mavonekere ezvokwadi yaMwari. Amen. Muprofita anoti zvokwadi kana kuti chokwadi akusi kungoreva kuti nokuti kune nhema saka toti kune chokwadi, but chokwadi mavonekere ari chaiwo anoratidzwa nomumvuri. Saka Mwari wakapikira zvipikirwa zvaMwari raiva shoko raMwari. Ndo rakatendwa naAbhurahamu paakapiwa chipikirwa kuti vana vako vachaita senyeredzi kudenga. Bhaibheri tachiti Abraham akatenda zvikanzi kwaari ndiko kururama. Saka Abraham atenda, Jesu paanouya ndiye anochisimbisa zvino, anochiratidza kuti zvakatendwa naAbhurahamu zvaiva chokwadi, nekuti ndiye mavonekere ezvakarehwa naMwari kuna Abraham. Saka iye ndiye chapupu
chezvokwadi yaMwari. Ndiye unoraramira kuti aratidze kuti Mwari ndewe chokwadi. Mwari asati ari wenhema, shoko rake ndere chokwadi. Amen. Saka achiti ini ndiri chapupu chechokwadi. Batama taona pana John Ishe Jesu vachiti mabasa andinoita ndiwo anondipupurira. Anti munoona? Saka mabasa akaitwa naShe maonekere eshoko raMwari, nekuti shoko raiva kuna Mwari raive Mwari ndorakazova nyama rikagara pakati pedu. Saka mabasa akaitwa naJesu hatigone kuaparadzanisa naJesu wacho, nekuti akuti mabasa anondipupurira, otizve ini ndini chapupu chacho. Zvoreva kuti haukwanisi kuparadzanisa kurarama kwaShe naShe wacho. Mabasa ake naShe hazviparadzaniswi, nekuti zviri kuratidza chinhu chimwe chetecho. Amen. Saka todzoka zvino kwatiri isu vakatenda. Zvanzi neshoko raMwari, kutenda kwakaita Abrahamu kwakamuita kuti ave wakarurama. Saka munhu wakarurama unorarama nekutenda. Chinomupa kuti agone kurarama kutenda kuri maari. Is that right? Saka kutenda ikoko kunomupa kuti ave wakarurama. Kutenda ikoko kuita kuti agone kurarama. Saka mabasa aunoita ndiwo anoratidza upenyu hwaunorarama. Kurarama kwako haungazigwe kuti iwe ndiwani kudakara waita chimwe chinhu. As I was saying, kuti munhu anotumidzwa zita kubva pabasa raanoita. Munhu anonzwa wakarurama nekuda kwebasa raanoita. Saka Ishe vakati mabasa andinoita anondipupurira. Mabasa acho ishoko raMwari riri kusimbiswa nokuratidzwa kuburikidza naye. Saka isu zvino Mwari wakatidana kuti timunamate, Mwari wakatidana kuti timuraramire. Saka pane zvinofanira kupupurira kuti isu takadanwa naMwari, isu takaunzwa kukunamata neshoko raMwari. Amen. Izvozvo hazvide kuteerera particular system, hazvide kungoteerera chimwe chiitire, zvinoda upenyu, nekuti Bhaibheri rati wakarurama unorarama nekutenda. Zviri isu hazvibvi pachinhu chisati chiri upenyu. Mabasa anoitwa nomunhu anofanira kuva kuratidzwa kwoupenyu hwake. Kana akaita zvinhu zvisiri upenyu hwake uri kunyengera, hazvinei zvakanaka, but hazvisi chokwadi. Amen. Simon Pharisee akashinza Jesu kumba kwake, izvozvo zvakanaka. Kushinza Jesu kumba kwake kunyange zvake zvo akanzi ndiri kuuya kumba kwako ndichadya newe. Zacchaeus atenda kuti Ishe auye kumba kwake adye naye, hama zvakaunza ruponeso kwaari. But Simon the Pharisee paakashinza Ishe kumba kwake hazvina kuunza ruponeso kwaari. But vese vakaita chinhu chakangofanana. Vese vakatendera Ishe kuti ave mumba mavo. Vese vakatendera Ishe kuti adye navo. Anti munoona? Saka ringaitwa basa, pangaitwa chinhu chinoratidza kuva chakanaka, but hama Ishe haangotariri chinhu chakanaka chaitwa. Chamboitwa nani? Chii chaita kuti zvakanaka izvi zviitwe? Amen. Panofanira kunge kuri kuratidzwa kwoupenyu hwako chaiwo. Kana chinhu chikaitwa zvichibva paupenyu, ama ndiche chokwadi, pane chinhu chinongoedzeserwa kuitwa. Saka Mwari vari kutidanira kuti tive neupenyu hunoraramira kuita mabasa anopupurira kuti tinombowa vanani.
Asama akusi kuita kwedu. Paul antachita handisini ndinorarama, ndi Kristu anorarama mandiri. But Paul akataura vanhu ari pa hamadzi paEfeso, akavadidza akavaudza achiti imi munoziva kurarama kwandakaita pakati penyu, munoziva kuparidza kwandakaita pakati penyu, munoziva kudzidzisa shoko kwandakaita pakati penyu. Is that right? Pane nzvimbo oti nditevereiwo ini sezvo ndichitevera Kristu. Paul can boast, alikwanisa kutaura pamusoro pemabasa akaita. Asi the bottom line is, handisini ndinorarama, ndi Kristu anorarama mandiri. Saka zvandinoita ngazvive a true reflection yeshoko raMwari riri mandiri. Kana ndikanamata kuri kuratidzwa kwechokwadi kweshoko raMwari riri mandiri. Ama handibviswi pane chiri chakananga nekuda kwezvine zvangoitikawo kwandiri. Takaona Peter akabatwa hove dzakawanda, but akadzitsveta pasi akati, Ishe, ndiri mutadzi. Hazvine a blessing yakanga yaunzwa paari, hazvine chakanaka changa chaunzwa paari, but akadzoka akati, aiwa, kunyange ndaitirwa zvakanaka izvi, asi ini ndiri mutadzi. Amen. Ama kana ukaita a true reflection yezviri iwe, hazviunze kunyengera, zvinounza upenyu hunoraramira shoko raMwari. Amen. Chokwadi chinobva pachinogara mauri kuti chiratidze mabasa ari kuratidzwa kwokutenda kuri mauri. Kana zvikadero, ama Mwari vanotarira izvozvo kudarika zvinhu zvose zvingadai zvichiitwa. Amen. Zvinotora kuita, tinotongwa namabasa, tinopupurirwa namabasa. Amen. Muprofita ndokuti mabasa kuratidzwa kwokutenda. Kutenda hakuoneki, asi basa rinoratidza kutenda kuri mauri. Amen. Dakuona mumwe wakaita mabasa. Atione pana Genesis chapter 31. Genesis 31, verse 38. Genesis 31, verse 38. Ndakagara nemi makore aya 20, matunzvi enyu amakwai nenhunzvi dzenyu dzembudzi hazvina kusvodza, makondobwe enyu amakwai handina kuadya, zvakarumwa nezvikara handina kuuya nazvo kwamuri, asi ndakazviripira ini. Makazvireva pamaoko angu, kana zvakabiwa masikati kana zvakabiwa usiku. Masikati ndakafa nezuva, usiku nechando, hope dzangu dzikabva kumeso angu. Makore aya 20 ndakagara mumba menyu, ndikakubatirai makore ane 14 pamusoro pavakunda venyu 2 namakore 6 pamusoro pezvipfuwo zvenyu. Makashandura mubayiro wangu ka10. Dai Mwari wababa vangu, Mwari waAbrahamu, uye iye wakatyiwa naIsaka, aisava neni, zvirokwazvo mungadai makandiendisa ndisine chinhu. Mwari wakaona kutambudzika kwangu namabasa amaoko angu, akakurayirai usiku hwazuro. Amen. Now dakuona pano Jacob akubva kwaRabhani
Rabani wakamteverera achiti, iwe wangobva uye waba waita zvose zvakadaro. But Jacob akarondedzera upenyu hwake hwaakararama pamusa paRabhani kwemakore 20 akanga apfuura. Akarondedzera nzira yaakararama nayo. Akati, pandaiva pamusha venyu, makwai enyu aiva mashoma, akawanda. Hapana mamiscarriage aiitika kuzvipfuwo zvenyu. Zvaibiwa ndaitsivira ini. Vakunda venyu ndakavasenzera 14 years semaroro. 6 years ndikasevenza kuti ndiwane zvipfuwo zvamakandipa. Makachinja mugove wangu kagumi. Asi Mwari wababa vangu Abrahamu, iye wakatyiwa naIsaka, ndiye wakava neni. Amen. Saka pano tinoona Jacob anokwanisa kurondedzera upenyu hwaakararama pamberi paRabhani, kuti mabasa angu ngaachindipupurira kuti ndakakutadzirai here kana kuti ndakakururamisirai. Amen. Ama isi Jesu kana waikwanisa kureva achiti mabasa angu anondipupurira, ama upenyu hwatinorarama zuva rimwe nerimwe panyika, hazvinei zvaungapomerwa, hazvinei zvingataurwa pamusoro pako, ama panofanira kuva nekudzoka paupenyu hwawakararama kuti zvipupurire kuti iwewe chaiye unombova ani. Ati munobona, hazvinei unganzi nhasi, as I said the other time, kuti hazvinei unganzi nhasi iwe waba, ungadai usina kuba nhasi, but nezuro wakaba. Saka just because nhasi hauna kuba, whatever kuti vanondinyepera, vanoda kundita munhu wakaipa, vari kuti ndini ndaba but handina kumboba. Yes, nhasi hauna kuba. Ko nezuro, ko vhiki yapera, unokwanisa here kutora upenyu hwako wohuisa pamhaka yauri kupomerwa, wopupurira chokwadi chako panyaya yaitika, kwete nezvaitika awa iyoyo, but zvawararama for the past 10 years, zvawararama for the past 20 years. Mabasa ako anokupupurira here iwe kuti uri munhu wakarurama. Anti munobona, Jacob akwanisa kudzoka nenzira yakadaro, haana kutaura zvomusi iwoyo, akadzoka 20 years down the line, kuti munoziva kurarama kwandakaita, munoziva upenyu hwandakararama. Amen. Ndakararama sei pamberi penyu, mabasa angu ngaachitaura. Ise Jesu ati ndini chapupu chakatendeka. Mabasa angu ngaataure kuti ndinombovani. Saka maizvo zvinongotidanira kuti upenyu haufane kungorarama nenzira yakangoregedzerera. Haikone kungozviwisira mune zvinhu zvinokanganisa testimony yako. Rarama upenyu unoti mabasa iwayo anodzoka mangwana achikupupurira. Amen. Ndokunge wapomerwa chousina kuita. Jacob anoti, tarisai kurarama kwandakaita. Hapana chiri chanyengedzero chandinacho pano. Ndakasevenzera chinhu chimwe nechimwe chamunoona chiri pano. Uye kuMwari waAbrahama nekutya Mwari kwaIsaka kwaita kuti ini ndive zvandiri nhasi. Amen. Ama can you see? Even Jacob anotora upenyu hwake zvaakaita, otora zvekare zvakararamwa naIsaka, otora zvakararamwa naAbrahama. Hama zvose zvinongova chinhu chimwe kuupenyu hwaJacob. Amen. Ama shoko raMwari ngarive chapupu chako
Kristu Jesu ave chapupu chako, mabasa ako ave chapupu chako. Amen. Upupulirwe nazo kuti iziro kwazo unoramira zviri shoko raMwari. Upupulirwe nazo kuti zvaunoita ishoko raMwari. Mwari wekudenga watibatsire. Atifanire kurarama upenyu unotipomera mangwana. Amen. Because nasu nokwanisa ungosina kuti chinchiri icho, but vanhu vongojoka. You know, as I said the other day, amaJudas kana achitaurwa nezvake anongonzi iye uya wakazompandukira. Hatikwanisi kubvisa izvozvo pana Judas Iscariot. Pese panovofungwa zvaJudasi inyaya yekuti akapandukira Ishe. Pavakange vakutsvaka mumwe maapostoli atavatore nzvimbo yake, avana kungotaura kuti okay, tantine imwe hama yedu Judasi pano, toziva kuti wakazofa paya, saka taakuda mumwe. Vakadzokera panhoroondo yacho yekuti iye uya akatungamira vakayozobata Ishe. They always pinned upenyu hwaJudasi paari as a witness against him. Ama upenyu hwafanira kuva hwakadaro. Amen. Aikune kuverengerwa zvinhu zvisina kufanira paupenyu nokurarama. Zvounoita ngazvikupupurire pazuva rakashata. Zvounoita ngazvikumiririre pazuva raunenge uchipomerwa. Uraramire zviri shoko raMwari. Jacob anokwanisa kudzoka mashure achiti ini ndakararama zvakarurama pamberi penyu. Amen. Wakakwanisa kuzvitora nokundozviisa mubhutsu dzababa vake Isaac, baba vake Abraham, kuti ndorudzi rwokurarama kwedu uku. Ndimwari wakanamatwa naAbraham, ndimwari waityiwa naIsaka, ndiye Mwari wandinonamata. Saka handina chakaipa chandakaita pamusha penyu. Ndakararama mukururama. Ama mabasa ake akamupupurira. Amen. Ishe vatibatsire. Tikadzoka pa chapter 30 ya Genesis. Can we read verse 31? Chapter 30 verse 31. Iye akati, ndokupeiko? Jakobo akati, musandipa chinhu, kana mukandiitira chinhu ichi, ndichafudzazve zvifuwo zvenyu nokuzvichengeta. Ndichafamba pakati pezvifuwo zvenyu zvose nhasi, ndichiraura pakati pazvo zvose zvina mavara nezvina makwapa, namatema pakati pamakwai nedzisina mavara nedzina makwapa pakati pembudzi. Ndizvozvo zvichava mubayiro wangu. Nenzira iyi kururama kwangu kuchandipupurira pashure. Kana muchizouya kubona mubayiro wangu uri pamberi penyu, dzose dzisina mavara nedzisina makwapa pakati pembudzi namatema pakati pamakwai, izvozvo kana zvikawanikwa kwandiri, mungati zvabiwa neni. Rabhani akabvunza Jacob, ndokupa mubayiro wei? Jacob anoti, ndipei zvina mavara nezvina makwapa nezvina mitsetse, izvozvo ngazvive zvangu. Amen. And I want to believe kuti zvina mavara nezvina makwapa zvisina kuwanda kudarika zvakange zvakangochena. Saka Jacob akasarudza zvaiva zvishoma akati, ndipei izvozvo, kuitira kuti kana mukazouya muchiona makwai angu mukaona paine risina makwapa,
mukaona paine risina mitsetse moziva kuti ndakaba makwai enyu. Amen. Chaanoreva pano anoti zvanzi kuti kururama kwangu kuzondipupurira pashure. Amen. Chaidiwa naJacob aida chinhu chinozomupa a witness. Kana tafamba makore 20 down the line, kana tafamba makore 30 down the line, ndoda kuti pave nechinhu chinozondipupurira, ndoda pave nechinhu chinozomira neni, ari kuti kururama kwangu kunofanira kuzondipupurira. Amen. Ama pamakore aungatenderwa naMwari kuti urarame, pamwe kwasara 10 years zekurarama, pamwe wasarigwa ne 40 years zekurarama, pamwe une 60 years zekurarama, azvingave here kuti iwe ukwanise kuti kururama kwangu ngakuzondipupurira makore iwayo anotevera. Zvandinoraramira zvive a witness yekuti ndakatenda shoko, zvive a witness yekuti ndiri mwana waMwari, zvive a witness yekuti ndinonamata. Kururama kwako kunofanira kuzokupupurira. Richasvika zuva rauchapomerwa. Job zuva rakasvika kwaari apo wakaipa akamupomera pamberi paMwari kuti munhu uyu akadai neutano zvinhu zvakamukomberedza. Mwari akati pane chinopupurira Job, kururama kwake. Amen. Apupurirwe nepfuma, apupurirwe neutano hwakanaka, apupurirwe nemaropafadzo awa, pane chiri chechokwadi chinopupurira kuti Job anonamata. Amen. Amba ichocho ngachive newe, chisingakwanise kuparadzaniswa newe. Ama kana ari maropafadzo, ama rimwe zuva inokwanisa kubva, kana iri mari rimwe zuva inopera, kana uri utano uchapera. Amen. Tinowisana. Ama zvinoitwa naMwari izvozvo. Ama Mwari anogona kunge akakuporesa, but rimwe zuva izvozvo kuporeswa zvichapera nokuti uchafa. Mwari anogona kunge akakuropafadza akakupa mari, but mari iyo rimwe zuva uchaisiya wafa. Mwari anogona kunge akakupa utano, rimwe zuva ucharwara. Izvozvo zvose hazvizi a true witness yechokwadi chaMwari mukurarama kwako. As much as tinozvida kuti Mwari vatiitire, ndokwanisa kumira achiti Mwari wakandipa motokari, Mwari wakandipa imba, Mwari wakandipa mwana, Mwari wakandipa izvi, shuwa Mwari wakazviita, but ama pane chimwe chinhu chofanira kuti chizogara chisingakwanise kubviswa nowakaipa. Mwari wakapa Job vana, but one day Satani akavatora. Mwari wakapa pfuma kuna Job, but another day wakaipa akaitora. Mwari wakapa utano kuna Job, but wakaipa akagona kuutora. But pane chimwe chisingagone kutorwa nowakaipa. Is your true testimony. Upenyu hwamabasa unoraramira, wakaipa agone kuatora iwayo, wakaipa hakubvutire, wakaipa hakubvisire. Kururama kuri kwechokwadi. Amen. That's why Labani akashaya zvaakaita kuna Jacob. No, Jacob akamudza achiti kururama kwangu kunofanira kuzondipupurira. Akaudza Labani akati tenderera pano panhumbi dzangu nepane zvinhu zvangu, utsvake kuti pane chinhu chako here pano. Jacob aiziva upenyu hwaanga ararama, kuti wakanga ararama upenyu hwaikwanisa kumupupurira pazuva rekutongeswa kwake. He lived that life. Ama zvakanaka kurarama upenyu iwowo. Zvakanaka kuti mabasa ako akupupurire pane rimwe zuva. Zvakanaka kuti upenyu hwaunorarama huve chapupu chako, uchisina chinenge chiripo chinoedza kukudzivirira kana kukurwira. Amen. Mwari vatibatsire. Amen. Munomboziva zvinoitwa naMwari. Kana mauri muine hunhu hunoda kuraramira zviri kururama kwaMwari,
ama rimwe zuva kururama ikoko ama kuchazokumirira, kuchazokupupurira. Because a witness inodiwa kana uchinge uchitongeswa kuti upukunyuke kubva pane chaunopomerwa. Amen. Brother Branham achiparidza nokutaura pamusoro divine love, when love projects, vakataura paya pamusoro pavakanga vachicheka loni yavo neshiloni mowachiya, vakanodena nhindi magombudzi anoruma zvoti akakuruma unogona kufa. Vadena kwai akavuya akavapoteredza aifanira kuvaruma, but akataurira magwe iwayo akati neurombo ndakukanganisai, ndakudhistebai padendere renyu pamamuri, dzokerai padendere renyu. Magwe ese akaenda akadzokera, akanzwa inzwi ravo. Amen. Ama izvi hazvina kungokaruka zvangoitika ipapo nekuda kwavo, but vanotaura pashure vachiti pane chimwe chinhu chakangoitika. Sebhuru riya pavakanga vachifamba rasimuka kuti richindovatunga nekuti rakambotunga munhu akatofa. Kwai vakaritarira vakati ndine urombo nakudhisteba, dzokera hako paungouvete undovata. Kwai bhuru rakafukura pasi, rikafukura rikadzokera rikandovata. Vayambuka vava mhiri, kwai ndakanzwa mafupa ese mabvi ese aya kugeda-geda. Zvireva kuti havasiwo vakataura zviya zvekuti bhuru enda unovatapo. Mupfungwa dzavo semunhu nokuziva kwavo havana kuzvitaura izvozvo, but vanotaura vachiti pane chimwe chinhu chakavuya, kuti ndinoshuva sei dai chinhu ichocho chairamba chingowopa ndiri. Anti munobona chii chakaitika? Rudo rwaMwari rwakavuya kuzoita take over. Asi rudo rwaruna kunge kana rwangouya paedevil, anongera rwangouya pane munhu anongorarama zvisizvo. Pane upenyu hwairarama nemurume uyu wakaita kuti asingagone, asina simba, asina matiziro, asina manzvengero, simba rokururama kwaMwari rivuye kuzopupurira zvaakambenge amboraramira. You get the point? Ndo zviri shoko raMwari. Zvounoraramira rimwe zuva zvichakupupurira, zvounoraramira rimwe zuva zvichamira panzvimbo yako, zvoita kuti simba reshoko raMwari rikurwire nokukudzivirira. Amen. Ndizvodi Mwari vanokurwira. Amen. Jacob paakati iwe Rabhani kuti ndaba chimwari chako, tsvaka chimwari chako pakati penhumbi dzangu, munhu wauchawana ine chimwari chako ichocho ngafe. Do you know kuti mukadzi wake ndiye akanga ine chimwari ichocho? Saka mukadzi aifanira kufa, but Rabhani haana kuchiona. Can you see? Why? Mwari wakamurwira. Jacob haana kuba chinhu. Towisana. Brother Brahma anoti achiti Sara paakanzi ko Sara wasekei, Sara akati handina kuseka ini, but anga asekazve. Saka aitaurira Mwari kuti muri kunyepa kuti ndaseka. Muprofita anoti achiti izvozvo zvaita kuti Sara afe ipapo, nokuti unotaurira Mwari in the face kuti muri kunyepa, but sei Sara asina kufa? Kwai nokuda kwaAbraham. Can you see that? Saka that means Abraham akarwirwa kuti mudzimai wake aramba ari mupenyu nekuda kwemabasa ake. Jacob although mukadzi wake zveshuwa akanga aba chimwari ichocho chaivapo, but nokuda kwokururama kwaJacob Mwari wakamuprotecta. Can you get the point? There are times that tichapinda padziri dzisingade uchenjeri hwedu nokuziva kwedu ipapo, zvinoda intervention yaMwari
kupindira kwa Mwari. But Mwari unovuya pa shoko rake. Mwari agone kugara pasina shoko rake. Noa paakatuma njiva ikasvika panyika paine mvura, kwai yakashayiwa pokutsika rutsoka rwayo. Environment yange iri panyika yange isiri conducive kuti njiva iyi imhare. But payakazotumwa kepiri yakauya ine shizha romuorivhi, ndobva yazotumwazve haina kudzoka. That means kurarama kwankwa panyika kwankwa kubvumira kuti njiva igare. Saka shoko raMwariwo kana rouya kuzokurwira, remember shoko raMwari ndiyo nhoo yedu. Shoko raMwari ndiwo munondo wedu. Shoko raMwari ndo defense yedu. Shoko raMwari ndo hwaro hwedu. Saka shoko raMwari ndo panogara Mwari. Saka Mwari unouya kuzopupurira iwe. In actual fact, Mwari anenge achipupurira shoko rake riri mauri. Mwari unomiririra shoko rake. Mati kana shoko raMwari risimo mauri, shoko raMwari risingararamiri mauri, mabasa unoita asiri reflection yeshoko raMwari, hama Mwari haana pokugara kunyange akauya. Mweya waMwari hauna pokugara kunyange ukauya. Amen. You remember that day Brother Branham aina hama dziya dzaiva nadzo masista heti, kwai vari patafura vari pakudya, muprofita akatanga kutaura pamusoro pouchapupu hwekuwanika kwetsindi dziya. Zvanzi sista heti vakati, zvamunotaura Brother Branham achisuma chinhu asi kuti ichokwadi. Hama haana kutanga kuchitaura ipapo, but tarisai upenyu hwaairarama, zvaaiita zuva rimwe nerimwe, respect yaaiva nayo pashoko raMwari, maonero aiita zvinhu zvaMwari zvakaita kuti zvive zvinongobuilda maari. Mwari paakanga kuda kumuitira chinhu chakanaka, hama zvanzi paakataura shoko iroro, mweya mutsvene wakabva wadzaka. Hama mweya waMwari hauizopupurira shoko rangotaurwa. Munoda kuti munhu angotaurawo. Shoko raMwari rinopupurira shoko raMwari. Zvoda kuti upenyu hwaairarama, ama hwangu rikonzvisi kuti shoko raMwari rikwanise kusvikogara nekupupurira kuti zviro kwazvo zvataurwa nomukadzi uyu ndezvechokwadi. Andi munoona? Nokuti shoko raMwari hatingariti amen muchechi kana tabuda munoti zvipi zvanoparidzwa, heva vakazodai so, heva vanongoita zvinhu zvanhando, heva vanongozodai so, mapedza mangwana wadzoka wauya kuchechi rikaparidzwa amen amen, wobuda worishora. Hazvivaki chinhu mauri, hazvivaki shoko raMwari mauri. Zvinoti amen yako haisi yechokwadi, hakusi kudavirira kweshoko riri mauri kuti uti amen. Saka tinopupurirwa namabasa, tinopupurirwa nezvinoitwa neshoko raMwari matiri. Amen. Saka Jacob akati, ndoda kuti Rabhani, kururama kwangu kuzondipupurira pazuva rokupedzisira. Ndoda kuti kururama kwangu kuzondipupurira kana ndasangana nechakaipa. Ndoda kuti kururama kwangu kuzondipupurira kana pasina anenge ari kudiri rangu. Amen. Ishe vatibatsire. Ama zvakanaka when we are in our problems. Tinokwanisa kufona, tokwanisa kutexta, tokwanisa kutaura, tokwanisa kunyora tsamba, ndinamatireiwo. Ndibatsirewo kunamata. Ndakuita zvakati ndinyengeterereiwo. But ama rimwe zuva uchapinda pachimiro chausingaone mukana wokutexta kuti ndinamatireiwo. Posingaone mukana wokunyora kuti ndinamatireiwo. Posingaone mukana wokutaura kuti ndinamatireiwo. Amazuva iroro pane paakuda chapupu chinokupupurirawo kuti Mwari munzweiwo, Mwari muoneiwo. Amen. It will come that time.
shivatibatsire. Amen. Ndizvodi sakama ngatiraramirei, ngatizvirovedzei pakuita zvinhu zvakarurama, pakuita zvinhu zvakanaka. Amen. Towisana nekuti hama tikaverenga muna Genesis chapter 20 verse 3. Asi Mwari wakauya kuna Abimeleki usiku pakurota akati kwaari, tarira, uchafa nokuda kwomukadzi wawatora, nokuti mukadzi uyu uno murume. Zvino Abimeleki wakanga asina kuswedera kwaari akati, Ishe, muchauraya norudzi rwakaruramawo here? Ko iye haana kundiudza here achiti ihanzvadzi yangu, naiye mukadzi haana kuti ihanzvadzi yangu here? Ndakaita izvozvo nomwoyo wakarurama namavoko akachena. Mwari akati kwaari pakurota, hongu, ndinoziva kuti wakaita chinhu ichi nomwoyo wakarurama, ndikakudzivisavo kuti urege kunditadzira. Naizvozvo handina kukutendera kumubata. Amen. One day uchada kuti kururama kwako kukupupurire. Amen. Mwari wakashongana naAbimeleki akamuudza kuti iwe watova chitunda chomunhu, watofa. But Abimeleki akadzoka akati, Mwari munoziva kururama kwomwoyo wangu. Zvinhu izvi handina kuzviita nokuipa kwomwoyo. Chivavarirwa changu chandisina kuipa pakuita zvinhu izvi. Pandataura mashoko awa, ini ndandisingasviviri zvakaipa, ndandisingareveri zvakashata. Pandafamba nzira iyi, it was not my intention kuti ndiite zvakaipa, but ama zvinoitika kuti unokwanisa kufamba nenzira isiriyo. But what is your intention pakufamba ipapo? Chauri kumbovavarira chinombovo chii? Ichocho ngachikupupurire kuti dzowo wakanganisa, dzowo waita zvisiri izvo, but wazviita zvichibva pai. Saka Mwari vati, ndakurambidza, ndakudzivisa kuti unditadzire. Andi munoona? Saka kuita zvakarurama akungoita kuti ungova munhu wakanaka, but kunokwanisa kukupupurira kuti iwe hauite zvakaipa. Amen. Sekera Mwari vachiti, handina kukutendera, ndakudzivisa, ndakuvharira, ndakukonesa kuti usvike pakutadza. Ama Mwari kana akazviita kumuhedheni uyu, zvikuru sei kuna vana vake. Mwari unokuchengeta kuti usasvika pakutadza. Amen. Tinowisana nekuti upenyu hwako hauchi designed, hauraramiri kuita zvinhu izvi. That's not your makeup. Handiwo unhu hwako kuita zvakaipa izvi. Towisana. But maybe wafamba neShamwari, yatanga kutaura zvisizvo, yatanga kuita zvisizvo. Towisana. And then you are maybe pulled into it. Ama unofamba nanhu mbiri, something inishokudza kuti hazvizvo rudzi rwako izvi, hazvizvo zvinhu zvenzira yako izvi. Chimwe chinhu chinokudzivisa kuti urege kupinda pakutadza. Amen. Kana shamwari yako icho kutokunzvenga, vakunoita zvinhu zvisizvo, mamuri mese so votokunzvenga kuti regai timusiyewo. Wotonzwa kuti pamanjifamba paipai, pavangokuti nje paipai, wotoshedzwa unzi vatowo kumapurisa uko. Havatosungwa, saka denda ndiripo ndatowoko ikoko futi. Ani munoona? Chii chinodariso? Hama kururama kunofana kukupupurira. Amen. Tinowisana. Kururama ngakukupupurire pamberi pezvinhu zvose zvinoda kukuendesa kunzira isiriyo, zvinoda kukufambisa nenzira isakafanira,
kururama kwako kukakupupurira kunokubvisa. Kana munhu apupurirwa ine court of law kuti munhu uyo haana kuita chinhu ichi, munhu uyo haana mhosva iyi, it will exonerate you, zvinokubvisa pakutongwa. You get it? Saka kururama kunofanira kuzondokubvisa pakuita chinhu chakashata, pakuita chinhu chakaipa, pakuita chinhu chinopesana neshoko raMwari. Hausiri unozviita ipapo. Tinowisana nokuti Mwari wakareva neshoko rake kuti iye wakabata basa for 6 days akazorora chi7, akapa Israel murayiro wekuti shandai for 6 years muchirima minda yenyu, gore rechi7 musarima, but zvamakarima for these 6 years zvichakuraramisai pagore reSabata iroro, uye zvinotoita. Amen. Saka it must come time muupenyu hwako yekuti hausiri unoramba uchingoraramira kuita zvinhu, but zvawakaita zvinofanira kuti zvizoitawo chimwe chinhu mauri, usisiriwo unoita. Amen. Zvakaitwa naSister Hetty for all those years achisapota basa raMwari, achinamata Mwari, one day zvakazomushandira iye angotaura koga kuti ichokwadi. You get the point? Zvakazobata basa guru rekuunza vana vake kuna Kristo. That's what we need. Kuti pave nechinopupurira upenyu hwedu. Mabasa edu atipupurire. Rima zuva rakafanira urwirwe nebasa rawakararamira, nemabasa wakafamba maari. Mwari wokudenga vatibatsire. Amen. Tinowisana. Now, saka zviri zvakarurama zvaunoita, it doesn't mean kuti hauzoiti zvinhu zvisizvo. Every one of us, we are subject to that. Tinotadza. Tose tinokanganisa. Tose tinoputsika pane imwe nzvimbo nepane imwe nguva. But tinoitei kana zvakadaro zvaitika. Maybe in closing, tingoverenga kuna Mabasa vaApostora chapter 3. Mabasa vaApostora chapter 3. Ngatirave verse 17. Asi zvino hama dzangu, ndinoziva kuti makazviita nokusaziva savabati venyuvo. Asi izvozvo Mwari wakapedzisa zvaakamboreva nomuromo waprofita vose kuti Kristu wake uchazotambudzika. Naizvozvo tendemukai mudzoke kuti zvivi zvenyu zvidzimwe, kuti nguva dzokusimbiswa dzinobva kuna She dzisvike. Atume Kristu iye Jesu wakagadzwa kare nokuda kwenyu, iye unofanira kugamuchirwa kudenga kusvikira nguva yokugadzirwa kwezvinhu zvose yakarevwa naMwari nomuromo waprofita vake vatsvene kubva pakutanga. Amen. Now here's something. Bible rikuti pano zvinhu izvi makazviita nokusaziva. Amen. Saka kanisi kuti pane zvinhu zvinoitika nokusaziva. Amen. Asi Bible riroti asitendeukai pane izvozvo zvamakaita nokusaziva. Amen. Saka zvinhu zvakaitwa neignorance, zvinhu zvakaitwa nokusaziva zvinotora kutendeukawo. Towisana kuti tibvise simba razvo, tibvise record yazvo muupenyu hwedu. Towisana. Nekuti kana kusaziva kukandiitisa chinhu ndikaramba ndiri makuri, kana kuziva kukazouya, ini ndorega kutendeuka pane zvandakaita nokusaziva. Zvoreva kuti acknowledging kuti ndakazviita, saka ndandiri right pakuzviita. Noti dai ndandisiri right pakuzviita, kana ndazoziva kuti zvinhu hazvisizvo, ndofanira nditendeuke pazviri.
towisana, because mabasa ako unoita anofanira kuzokupupurira, afanire kuva nekuita kusiriko, nekuita kusiri shoko ra Mwari. Tonzwisana. Saka kama tinoita zvatinoita izvozvo ngazvitipupurire, asi ama atikwanise kungo rub off zvakaipa zvataita nekuti tazoita zvakanaka. Towisana. Kana ndikafamba muzvakaipa nokusaziva, ndozoziva zvakanaka, ndoita zvakanaka zvacho, it's a continuation zvoti upenyu hwangu hune pati yekuipa kwandakaita yozoita pati yekunaka kwandakaita. But kana ndakazviita nokusaiziva, ngazvitwe rubbed off muupenyu hwangu. Bhaibheri panoro kuti tendeukai kubva pazviri. Amen. Tisaramba tichiraramira mukusaziva. Pane zvimwe zvataita nokusaziva. Kana waziva, amatendeuka pazviri. Uye zvahama nzira yokururama iri mubhaibheri inzira yokutendeuka. Haikona kungovharira zvinhu wopfuurira mberi. Tendeuka pazviri. Amen. Kana wareswa, tendeuka. Kana wakoniwa, tendeuka. Ndiyo nzira inoita rub off zvinhu zvose zviri good testimony paupenyu hwako. Amen. Nekuti hama achingava chinhu chakanaka kuti munhu andirevere pamusoro pekukanganisa kwandakaita kana ini ndazvireurura. It must clear me. Towisana. Asi ndikaita zvinhu vanhu vakwasekura vachiti muri kuona aita izvi, paipa yakamboita izvi futi, gore riya yakamboita izvi, musi uya akamboita izvi. Ani munoona zvese zvandakaita zvinounzwa on my record. Asi ama kana ndareswa ndikakoniwa ndikatendeuka, I don't think vanhu vangaita nomwoyo wekuti aiwa wakambodai. Ini ndatendeuka pazviri. Saka zvandaita nokusaiziva ndozvitendeuka. Ndouya kuna Mwari, handichadi kufamba nenzira iyi, handichada kurarama nenzira iyi, ndakuda kubva pairi, ndisiye kufamba mairi, ndifambe mukurama kweshoko ra Mwari, kuti mabasa angu azondipupurira pazuva rakafanira. Zvandakaita zvizova a witness kwandiri. Zuva iroro pasazomira mabasa asiriwo achipupura kuti ndini. Asi zvakaipa zvangu zvose ndazvisiya, ndabva pazviri, ndakuraramira zviri kuda kwaMwari. Ama Mwari unozotipupurira. Zvakaitira Abhimereki unoti ndakakudzivisa kuti unditadzire. Ama zvakanaka sei kana Mwari achitifambisa nenzira yokuti tisamutadzira. Ama panosvika nguva imwe unenge wauda kupinda mukutadza. Panosvika imwe nguva yaunenge wauda kuti utaure mashoko asiwo. Pane munguva yaunenge kuti uite zvinhu zvisina kunaka. But nyasha dzaMwari dzokudzivisa. Amen. Ama those moments, ama kana pane nguva yakanaka mu experience yokunamata, ama inguva Mwari yanokudzivisa. Wozviona iwe kuti shuwa pano handisini pano. Ini seni ndanga ndaenda pano. But Mwari wapindira. Amen. But Mwari anorondeiko muupenyu hwako? Ama anorondawo rekodi yako nemabasa wakararamira. Amen. Ndizvodi Ishe Jesu vanoti, Baba vose vamakandipa ndinovanyengeterera kuti muvachengete kuno wakaipa. Ndakuvasiya panyika, asi imi vachengetei muvarwire kuno wakaipa. Kusiya bedzi kwa Judasi. Ani munoona? Ko Jesu akasiyirei Judasi? Nokuti wanga ine record yokupota achivhomora mari muchechi. Handiti? Waipota achiba. Ani upenyu hwairaramira. Ishe Jesu vazodzwa namafuta ogumbuka nazvo. Vazodzerei namafuta, vangadai tatengesa mafuta iwayo, tingadai tabatsira varombo. Unogumbukira zvakanaka zvaitirwa Ishe. Unoita godo navanhu vaita zvakanaka kuna Mwari. Saka wakadarisha wakatoto iye ndiye wega wasina kunamatira.
then you can see kuti Mwari unoku as the Bible says, mweya wa Mwari unotinyengeterera patisingagoni kusvika. Asama haunyengeterere wakadhibha muzviri. Unokunyengeterera kuti uri kusvivira, uri kuvavarira uda kuita zvakanaka, but iwewe haugoni kunyazozvipedzisa, then Mwari uita intervene okubatsira. Ndozvo zvinozoita pazuva raunongoda kuti upinzwe pakutadza. Hama, those moments they come muupenyu hwomunhu mumwe nemumwe, where you nearly fall into something chisiri icho, but ruoko rwaMwari rwokubata, amen, rwokudzivisa kuti usatadza. Izvo zvoiswa parekodi yekuti ndiwe usina kutadza, nyamba ndiMwari waita kuti usatadza. Amen. Asi hama, zvinobvawo paeveryday life. Judas isakara kuti upenyu hwake hwezuva nezuva wange usingaite kuti Ishe amunyengeterere. Amararama upenyu hunokwezvera Ishe, mweya waShe kuti ukunyengeterere, mweya waShe kuti uve nehanya newe, mweya waShe kuti ukurwire pazuva raunenge wateiwa newakaipa, kuti Mwari akuti uite zvinhu zvakanaka. Amen. You remember that day muprofita achiparidza, kwai mukomana akauya nemusikana wake. Unoona itsika yevachena kuti kana vachigara, havagari vakaita zvamakaita kuti vasikana uku, vakomana uku, madzimai uku, varume uku vanongogara vakavhengana. Imo auya nemusikana wake aona vachikogara, auya nemudzimai wake aona vachikogarawo. Saka mukomana akauya nemusikana wake wogara muchechi, vakutanga kutamba vachibatana vachidii. Muprofita udzwa kuti misiya zvamunoita izvi, vomborega. Oparidza votanga kubatana. Mweya waMwari wakamudza akati, taura chero chounoda chinoitika kwavari. Dai muprofita akati ngavave kiti mbiri dzimhanye dzichibuda apa, vaiita kiti mbiri vakabuda zvimhanye. Dai muprofita akati ngavafe ipapo, vaifira ipapo. Akapiwa that chance kuti taura zvounoda. Kana ukada kuti uite mapofu ipapo, vaitoita mapofu. But akati kwavari, ndakuregererai. Ishe vakauya vakati, wataura mashoko kwawo. Amen. Ani munoona? Ama, we need that. Kuti ama, Mwari apindire muupenyu hwako, aite chimwe chinhu chaanoita mauri, and it's put to your record. It's put to your account. Kuti ndiwe wazviita. Amen. Because muprofita akaudzwa naMwari kanzi, zvawataura waita zvakanaka. Nokuda kwaizvozvo akavimbiswa something great. Andi munoona? Ama, saka zvinotora upenyu. Saka tiri kuti ama, ngatiitei mabasa anotipupurira pazuva rakafanira. Ama, pane zuva rauchada kuti upenyu hwakararama hukupupurire. Amen. Towisana. Bhazi raukoromoka mugomo urimo mugomemo urichiti kudubu. Hautekste kuti hama ndina matireu. It will be too late. Towisana. There's no time yekuti ufonere hama kuti kuna kubhazi riri kutobheuka ndiri kumugomo riri kutodzika bhazi. You have no time for that. Amen. But pane one unokwanisa kudana kwaari ipapo. Hama ndiMwari. Amen. So you need those times. Amen. Kuti Mwari vapindire, Mwari vabate newe, Mwari vakuitire zvakafanira. In the nick of a second. Amen. Kana ukadana kuti Mwari ndibatsirei, hama zvinenge zvine zvazvinoreva kuna Mwari nekuda kwoupenyu hwawararama. Mwari vokudenga vatibatsire. Fambai zvakafanira kudanwa kwamakadanwa nako. Itai mabasa akafanira nyasha dzaMwari dzakaiswa kwamuri. Itai mabasa anokwanisa kukupupurirai pane rimwe zuva neimwe nguva. Amen. Ama tichazosvika zuva apo tichabviswa paupenyu huno kana Ishe achinonoka kuuya. It will come time yekuti mweya wako uchaparadzana nomutumbi uno. Ichasvika nguva yaunenge uri panhoo dzokufa.
ichasvika nguva youchange wakuparadzanishwa nomutumbi uno. Amazuva iroro ita saZedekaya, ukwanise kutendeukira kumadziro. saStefano ukwanise kuti Baba, ndinesa mweya wangu mumaoko menyu. Amen. Usingatizi kufa pati uchitasana nokufa chiso nechiso, pati uchikwanisa kuchallenge kufa ikoko kuti ndakararama upenyu unoita kuti Mwari vandikamuchire. Mabasa edu ngatipupurire pazuva iroro. Amen. Mabasa ako ngakupupurire kana wasvika pazuva rakadaro. Amen. Ukwanise kureva uchiti Ishe, munoziva nzira yandakararama, saka ndakuisa mweya wangu mumaoko menyu. Ishe, munoziva nzira yandakafamba, saka ndakuisa mweya wangu mumaoko menyu. saStefano Bible ndachiti wakavata rufu.